vadikani tinokutendai tasvika muchikamu chekupedzisira tiri muchirongwa maisamba show umo tiri kutarisa nyaya yatasarudza dare diki revaviri chete, nyaya yekudarika muganho yatingati pachirungu overstepping, kupindira pamusingakwane, kupiya-piya pamusingafaniri kuti musvike. Asi muchikamu chino toda kutarisa kuti zvimwe zvatingaite ndezvipiko kuti tideredze nyaya idzodzi, nyaya dzekudikana-dikana idzi. Vabereki vakubatsira kuti iwe danana neuyu nekuti akazodai iwe danana neuyu. Zvinopangwa mazano, asi tine patinomirira, tine patinoperera. Vamwe vakoma vevarume vanoda kutonga muning'ina nekuti vakamuendesa kuchikoro, vanobva vada kubva. Vamwe vana mai guru vanoda kutonga vamwe nekuti ndo vakatanga kusvikapo. Tine muganho, kutanga kusvika pamusha hazvirevi kuti vanhu vese vava vanhu venyu. Kudzidzisa munhu, takamboita chirongwa chakadaro kuti kana wabatsira chikweretere tinobatsira nekuti tiri muukama, asi hazvirevi kuti wane munhu wako. Vadikani, ane munhu wake chete ndimusika vanhu. Unoitora sei muchikamu chekupedzisira? Ndinotenda maisamba. Nyaya overstepping ndisati ndinoda kubata nyaya yekusarudzirwa yekuroora, but nyaya iyi inotanga kuvana chaiko. Unoona mwana anyora form 4 yake abuda ne5 ma-A yake, abuda ne7 ma-A, wonzwa mukoma kana maiguru wakuti but wadi waenda kunoita kana science. Komanzwa kuti ndidzo dzaanoda here? African Charter yedu inotaura iyo ichiti mwana hongu mwana anofanirwa kurarama semwana, kasi ane kodzero yekuzvimirirawo nekuita zvaanoda. Wakaona mukoma ivavo hevo vakuti enda unoita science, mwana uye ashanda nesimba apasa, akuzvishandira, akuda kuroora. Zvonzi but ungaroore musikana asina O level. Zvichaite here? But iyeye Georgina wauri kudanana naye uyu haoni kuti hazviite here, wadi kudanana nachipo. Ona kuti mukoma vaya vakuramba vachingoita overstepping, vachipindira mukurarama kwemwana uyu. Kunyange adarika makore 18, tine mutemo unonzi lama wekuti kana munhu akasvika makore 18 akukwanisa kuzvimirira, achiita zvaanoda akazvimirira semunhu mukuru, kasi nekuti ndini ndakakubhadharira, ndini ndakakusarudzira futi chii degree rekunoita, unofanirwa kuteedzera zvandinoda, vachiita overstepping. Ndizvozvo kuda ari kubva anyatsotema mutemo pachigweta chaipo nai. Asi isusu hatidi kuti musatinzwiseka vadi vatariri. Hazvisi kureva kuti mwana anongosarudza ega kuti zvakati, hazvireve kuti mumumanikidzire. Zvataurwa nakuda zvakanaka. Mwana uyu imimi muri kuona sevabereki kuti anenge ari kugona zvesainzi izvi. Taurai naye, mugutsei iye agobvumawo sesarudzo yake kuti unaka apa mamakisi ako anga akanaka apa, unaka izvi. Itai kuti muzvivheneke aone, nekuti kana mukangoita semambunyikidza, mukaita semakanganisa, munopinda panyaya yekudarika muganho iye. Asi mazano marayiranwa, ngatiapei. Asi mutemo uriko, tinoremekedza kuda, tinoremekedza ugweta hwako, tinoremekedza zvinotaurwa nekuti izvozvo zvinogona kutisa pana ndaisireva. Mama Gwenjere. Ini ndinoda kuti mukati medzimhuri nemukati memasangano kusanganisa nemakereke, ngatizivei kuti kukanya hurangana. Tikaona mwana kuti akarerekera uku kana tine zvatinoda isu, tingangoita zviya zvinonzi pachirungu suggest, asi sarudzo iri kwaari. Nokuti chava chigondora, chava ching'ombe kutadza kutunga hurema hwacho. Tisabva tamuti nokuti akayamwa rangu iri, zvaachaita zvese zvinofanira kubva pandiri. Aiwa, munhu anokura, anorumurwa, anopiwawo mukana wokusarudza zvaanoda. Zvino mudzimhuri makare imomo zvakare, nokuti iko kudarika muganho ikoko kwaputsa mhuri. Isi hatisi kuda kuti mhuri dziputsike. Vana, ukanzwa vabereki vane matsiurirwo, unotaura zvakanaka. Ukaona kuti hauzvigone, unopotera kuya kunonzi kulabhela. Unoenda kuna ana sekuru, unoenda kuna ana mbuya, kuna ana tete, kana sawira wavo chaiye. Vamwe vanokudza masawira kukunda hama dzemumba. Wonopirawo nyaya yako, ivo ndo vachaziva nzira yokutora nayo. Kana ari sawira kana sekuru vanovaka, wavataurira nyaya yako, wavataurira chokwadi,
ivo vaona kuti apa weiwo unenge wakatadza, asi vabereki vakazoti vanokutaurira kuti bata makuku kana kuti bvuma mhosva, nokuti risidi rinoripwa. Haungaite simuka tienzane nevabereki. Asi isuwo vabereki tisadye zvavapfupi nokureba tichingoti ndava ndakakuzvara zvese zvese. Mwana anokodzero dzake, ngatidzikudzei. Kana mwana atiti tafunga kuti atikanganisira, aiwaka, ngatiyananiswei mukati memhuri. Tisabaridzire, ngatidyei zvebanga kwete zvedemo. Mashoko makukutu echenjedzo nerayiro atiri kupiwa nababa Magwenjere kuti tine nzira dzedu vadikani dzekutaurirana, kupotera, kudini, nokuti vakawanda vatatsurana. Munhu akafa zvinotonyadzisa. Mumwe ari kubuda nekatsamba, kunzi ndakapiwa naatete tsamba, mumwe ari kubuda nekatsamba, asi mai vavo ndimai vebhachi, mai vekuchechi, baba vekuchechi, tutsamba. Vanhu vanokurukura vari vapenyu, nekuti mutemo ndinouzivo apo neapo. Handifungi kuti mutemo unopota uchizoti mhosva yakaitwa neakafa, mhosva yakadini. Ngatitaurirane tiri vapenyu, asi tichiteedzera muganho iwowo. Ndoda kuti ndifunge kuti chirongwa chinoitya ngachitimise pane chimwe chinhano, kuti kana woita zvinhu hakuna kudarikira. Nokuti kune mumwe munhu anoda kuti kana aita chinhu atonge munhu wese, azvigoneke. Ndo yakune gweta redu. Ndinotenda. Ini kuti panyaya yekuti tigadzirise overstepping iyi, ndingade kutaura zvinhu zviviri zvinenge zvitatu. Tinofanirwa kunge tine self respect, uchizviremekedza iwe, kuti usave zvinonzi muchishona gudo guru peta muswe kuti vechidiki vakutye. Unofanirwa kunge iwe uchizviremekedza kuti vari munharaunda vazokwanisa kukuremekedzawo. Then panofanirwa kunge pane mutual respect. Respect inobva kune from both ends, kuna A nekuna B. Chetatu chaningave chekupedzisira, tinofanirwa kuita zvivindi, atingati pachirungu brave conversations. Ukanditadzira tinofanirwa kuuya ndosvikokudza kuti apa hausikuona kuti wadarika muganho here, ndiko kuti ndisazodarikawo muganho wako. Mashoko makukutu ari kutaurwa negweta redu kuti tinofanira kuti tikurukure, nekuti tikarega kukurukura tinoita nyika yemakuwa, tinoita sangano remakuwa, tinoita mhuri yemakuwa. Nekuti kune vamwe vanongoita basa rekutsindira, ndatokudzai musataure ningi, ndatokudzai musataure ningi. Mese munenge muchiziva nyaya yacho, iwe rungofunga kuti ndini ndakatsindirwa, handina kunzi nditaure, uyu ndini ndakaudzwa kuti hazvina utano mukati meushamwari memhuri, mukati menyika. Kana mataura zvinhu ngazvitaurwe jekerere. Hamusati mamboona vamwe vanhu vanoremekedzwa zvese zviri kutaurwa negweta redu kuti ukazviremekedza vamwe vanokuremedza. Kungobata chinhu munhu oudzwa kuti ndechamai Jobhu, unzwa regai ndidzorere, ndichavakumbira, regai ndigotanga tataura nawo. Chimwe chegonzi ndechateresa unzi aiwa mitaurai mendai nazve akazomboita zvipi. Saka tiri kuti kana iwewe wazviremekedza, ndozvandogara ndichikotaura muzvirongwa zvakawanda kuti nyika pachezvayo upenyu hunokugashira sewaunozvirakidza kwauri kuti ndozvandiri. Ukarakidza nyika kuti uri chimambara, inongokutorawo sechimambara ka. Ukarakidza nyika kuti ndiri nzenza kana kuti ndiri chipenzi, ndo zvaunosangana nazvo izvozvo. Asi nyaya vadikani yekudarika muganho inyaya mhenyu, inyaya inoraramisa kunyange vasati vazvarwa kuitira redu ramangwana. Iye zvino mukatarisa mararamiro atakuita, munhu wese anongonzi vana vamazana havachanteerera. Vana havateerere aniko, ivo vabereki vacho vari kumbozviremekedzawo here, senyaya yabuda pano kuti kana muri vabereki vanozviremekedza, kunyange vana vedu vanozviremekedza. Izvi zvinoda kungokumbira shoko rimwe chete rekukanda kumusha. Ndinoziva kuti chiringazuva chedu chokwikwidzana nesu zvakanyanya. Vamagwenjere, munoda kuti kudii kuvanhu vedu? Ini ndiri kuda kuti kana tichigara muupenyu, ngatizivei patinogumira. Zvimwe zvatinoita zvinogona kuzotipinza muna taisireva, yozopedzisira yava mhosva mwene wayo, vazhinji vafakazi. Ndizvozvo mashoko makukutu ataurwa iwayo kuti mhosva mwene wayo. Neurombo kuti turamba tichingokudzosai kumazuva yakamboita zvinhu zvakawanda. Handiti muri kuona kuti mukomana wokuba gejo uye akatoswera akungonzi fanike uye wokuba gejo,
pada haana kumboba chimwe chinhu mukati meupenyu hwake, asi pekuti wakadarika mugano umwe akanobazi nyama rese unoridya ukasvika kupe vadikani. Ndomboya kwauri shoko rimwe chete rokukanda kumusha. Ndinotenda kuti tidarikidze nyaya iyi. Ndinongoramba ndakatsika ipapo self respect nemutual respect ndiko kuti tive neramangwana rakanaka. Ndizvozvo vadikani, kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba show, chiringazuva cheye chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Kuimimi muri kutandadzana nesu, makambodarika mugano here? Kana musati maudarika, tinoti makorokoto. Kune vakadarika mugano, mufunge pano pataurwa nyaya yekukurukura, dzokerai mumashure, kukumbira ruregerero, kugadzirisa patsva ndiwo upenyu. Pada makatadza musingazivi, pada makadarika mugano musina pfungwa iyoyo, pamwe makazosundukidzwa nehasha. Vamwe vakarambira vana varume vavo kutaura kuti vana havasi vako, dziri hasha chete. Vakashayisa vana musha, vakazvishayisa ivavo musha. Aiwa, ndozvazvinoita kana tiri kukurukura nyaya idzodzo. Regai nditende gweta redu, kuda tinokutenda zvikuru neunyanzvi vamagwenjere. Tinokutendai neunyanzvi wenyu, neruremekedzo rwamatipa ipapa, neruchenjedzo yamatipa. Imi vadiwa tariri, ngatisanganei zvakare. Svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisanga.